chito chine masaji awo bedzi neamana ndikwasana to drive awo kamwana mune anetani guda sha janovhoda kusaisa zvichigatsagatsa kudaro uchidobvira masaji chete here mabuda nhasi ndiri kutoda kuitira mwana chai wawa wadondiradza kuti udori murume kutodarika kana baba vagresheni chaivo asi angatirengere kuenda tonazizvi ndongominyura wedzi atodzokera padheni tokonogara tafambira nyaya dzachona naamana dzikamakaniwe usiku hurefu yesaya nhasi zuva rangu rekurova hohwa mumba inenge inkori ahohwa chiri pano chimbonzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena saka sematara ndangoita mhodza ava mama ava vakandibatsira zingaiti munoziva musi wandakabuda kwaitonhora mama ndakatonhorwa ndaingodedera so ndakamira mustriti vakabva vandiona zvitodarika vakanditi haende kumba kwangu kuine sipeya unokwanisa kutswanya sori zvenyu asikana makaita basa nekundichengetera mwana wangu I'm so sorry asikana but munongozivawo kamoyo wekubereka naye asikana musahla vasikana muri vamwene vangu imi saka chero mukadondituka hapana kana chakaipa wamwene tedza hanzi amwene angu kureva kuti muri wechidhaka vangu meziya saka sematora ndachingoita mhodza ndiringokilina upayadhi panapa meziya ndingomhanya kuti kumairanzitwa ndienda tungwa meziya ndichingodai nekudai ivo vachindipawo chikafu nedhululu bota ndiri kudomupa mukomana bota sereraki dhedhi neserevhidha siriyo ndoirikutaura nezvayo meziya kuna kuchirungu kadhedza mona zati ake nekudya chimunyaka patomborohwa kana masiriyo meziya sereraki saka kuchikorowo chidii nai mwanangu makaita basa zvenyu mufunge mai mwana nekuti kumba kwedu ukuka hakuna chakanaka kababa kamunoona aka kabhadhare kana fizi yemwana titori neshopu mufunge but profiti yachona hauioni basa munhu kuuya kumba akadhakwa zvake ndangoone stress yekuti achazodii manje kuchikoro bodza ndiri kufadaeni mama vanditisha maibata saka zvese maleseno anondirovesavo inzwai kamunzwi the path which food follows from the mouth handiti inzwai it moves from the mouth to the esophagus. From the esophagus, it moves down straight to the stomach, where it is churned by the chemical called enzyme, and it is broken down into pieces. Then it moves into the small intestines. After that, it moves into the large intestine. After that, it moves to the rectum. After papomesia, it moves to the anus. Yoshiraka kuti nyangu dzauko. Unozvinokona chirungu chera tazvizwa kamu. Utodini. Chidopinda mumba muleka naye asikana. Mungabva marambira makamira pazhere. Ngapinoorena mwawewe. Siwo havazi kuti kumbamumo nemumahanda peningware. Zviya amabuda asikana saka mai anokuchengeta wandokudedza kuti mabude shede asi pane chakaipa kai aiwaba paribe chakanyangaraba indewo shomore usare mushe profesa mwanangu oraiti mama mwarave nemiyo baby unonjenga mazimukanwa uchitsenga Hey, you fucking wake up. Kutorara zvako panapa. Hama wani. Kuyo mudhara unofamba wange nyoka unongorekana wangobudikira. Rukumboyatsobuda nepapiko yomudhara iwewe. Yeah? It's my fucking business ka. Ndosvika kanguva dzandoda wanzwa usade kufarisa nditi. Yeah, tell me, why are you sleeping on job? Ndisina kana kutombovata mudhara ini. Hamusi maane dambudziko remaziso ere mudhara. Ndounafanika sezvinoita kunge mune problem yemaziso emimi. Ndatei ndichitomeditata zvangu ka. Kuti ko Sodhoma zvayamira yakadai so ndianiko achatonga musodhoma munomu. Zvikafamba mushe ndogona kuita president wemusodhoma mudhara zvamanje manje. Uri diluted zveshuwa. Chiko ichi imbanje kaidzi. Manje waita zvembanje panapa ndichiziva kuti ndiri mukuru mapurisa ndokusunga manje. Iwe mudhara iwewe kayo zvekutoti uri Babylon ndotozvidhabhura waibata. Itai pipiko yedzungura inare. Iwe handiti wafambira kuzokolekta mari here. Chingogara wapuwa mari urove pasi waiziya. Kwete dzungu yauda kutiitirai. Pane kana sendi papa, I doubt. Hausi kundiziya zvekudaro mudhara iwewe. Vhura mukachibhokisi moka umo utore waya ririmo waiziya. Ini moyo wangu wagara unotorwadza mudhara kutiona vanhu vanotipa mabasa ka vachitambura kudai so. Unomboziya here kuti vashandiri vari kudzvanyirirwa singaite muno musodhoma muno. Chikombereka, usatabere zvakadaro iwo. Saka uedza kundiudza kuti iwo pa100 panapa kapa. Hauna kana mari arikuda? Maya handisika kutomboda peini mudhara ka. Iwe tongobva panapa waurova pasi waibata wotongonobatanidza zvelife yako waibata.
then next week kaFriday ndinoda kuti udzoke futi ka wosikotora futi mari yandiye ndashanda waiziya. I'm sure futi ka next week iyo futi ka handisi kautomboida futi mari yacho waiziya. Next week part 1 ka wozongondipa hako nesvondo rinori waibata. Shuwa here Chikombera. Aiwa une mwoyo wakanaka sawira Mwari ave newe. Ave newewo futi garwe ka chirova pasi faster maniwe. Timu yakabayiwa handiti ka handiri kuona majagwa ese akamira apaya arida kutogezwa waibata. Saka rova pasi mufana wami. Okay, let me go. Mudhara ndatodhibha ka saina apa kuti matora 100 handiti ka. Gara zviya mati hamugone kuverenga. Iwe taura pasi. Uronzwananiko iwe. Okay, haisi hura kamudhara. Handiti mati kusaina munogona. Saka sainai apa handiti ka. Handiti kungosainitisha ndangu chete kuti G. Zvobva zvatopera. Zve ndokuti tione pedu pepe maiziya. Hello. PC madi. Yesaya ndisi CK. Iwe mfana pfutseke maniwe. Ndati pfutseke dammit get away. Auzive Chikombera chemabhebi chete rewewe. Inzwa kamfana tirakubaya pamugoni lodge waiziya. Pedu pepe takanolaza varungu waibata. Inzwa mfana wangu ka. Pakaipa. Ndegedza nditogeza izvo zvizvikaizvi. Plus terera kaunzwe mfana wangu. Ndine jagwara ndiri kumhanyisa waiziya. Handisi kana kutomborigera stereki kandongoda ka 1.5 waiziya. Aiwa, chimira ndigeze mfana wangu ndimhanye ndibva ndasvika ipapo zvamanje waikaita. Ndakanopindira kangoere waibata pedu paipai. Aizvi, koma inini muri pano nhai? Mafundisi anotoitawo zvemasleepover nhai? Mamukasei. Aiwa kama inini, ko takatuka neri? Otherwise anga ari sei masports? Ndiye anonyatsokupedzerei between inini nemufana wangu? Imi, makakwana here imimi muri kuda kundinzwisa here? Mundinyare baba imimi manzwaka? Kunzwikwa naniko. Thanks idahwa iro. Kana atorara ipo paika. Haamuke. Zvekuti papa pakatogona kutongoti nyengu katombopinda mubedroom mangu mukamu. Tomboti dada. Unyatsoona zvishoka kuti thanks mwana mudiki. Hapana zvinozikanwa kaipo paya. Inini ndinochovha George mufana wangu. Handitoni. Iwe, leave me alone wanzwaka. If you tell Rege anything, I will tell him that you raped me. Rapist wemunhu. Plus for your own information, Rege is far much better than you. Haasi jongwe wanzwa. Ibva murodhi tione nditore breakfast in bed yabe. Ndiende zvangu imi. Sister Bridget, who are you talking to? No one, baby. Ndanga ndirungomoresa zvangu baba mukuru ava. Regai ndiende pamukuru mosarabo. Gogoi, muna magenga ari merembomo. Blasi powder. Blaga nigiri. Iwe blaga mchoktere. Wadande. Iwe. Urikuda kupaza dhuwo rangu here? Urikudei pano? Wangu. Ndo mamoresera nendika kumetiri wayo. Iwe mrade. Wabonzora ka iweyo. Oizi. Asi wakavharira kari mjini makomo. Munaniko? Iwo shomole. Ndidzikamire wanzwaka. Handitambe newe inini. Ndikuziya zvawainga panapa ka. Asi kwada kundiitira dzungu ndozvirega. Hauna kana sendi raunowana panapo. Chiteerera unzwe kamfana. Ndiri kukupa 200 iri panapa ka. Ende handisi kuda kuzoona chitsoka chako futi pamba pangu panapa. Nekuti mgenga wewe wanzwaka. Samizi zvogotsi kwenhingi weziya. Handisi mwana wako nini. Ndikuda 15 guda rangu weze pamadhiri edu. Munhu andasiya nevhidhaji rako chibuda musagari ariya. Ndamuzoti 40 minutes dzakakukwanisa ndamisira call me back. Ngatongobva ari forward kuhead office straight. Uri kunyeba iwe. Warati ndikunyeba ka. Mira kandipinzire bedza weziya. Ndingomudza forward video racho once. Mira kana ushazi. Chinzwaka. Nhasi ndine 10 waona. Ndine 10,000. Handiri kuziya here kuti mari dzangu zhinji dziri muakaunti yechechi ka. Usadaro. Ndokupa 10 nhasi ka. Then by the end of the week ka ndokupa imwe 5 yacho inenge yasara. Sorry mfana wangu. Mari iri mupasha here. Ndikuda keshi wangu. Handitoreko keshi ini. Ikeshi kachirega kakutaurisa kana yako mani. Ndozonzwikwa nevanhu vari mumba munomu. Mukoma. Asi mune munhu wamuri kutaura naye ari panze here? Ndiana madhodha bhini ava. Ndavaudza ka kuti nhasi hakuna marara vakutoenda ava. Iyo chikomana. Ndichingokupa mari chete ka ubva warwa pasi. Udze munhu uone zvandokuita. Yesaya, ndisoti waziya ndiro mabude. Iyo murade. Hadzisi tsobu dzemuzukuru wangu Bridget redzi. Saka ndiyongo chimudya here nhasi. Kana kuti ndirege mani. Hati mukuchinjana here timi mimi. Kana kuti yange iri 3 wati. Boys. Kudenga murubaya here wako mwangu. Ewe.
take this envelope yemari and go. Ndikaona mari yakashota nyangwe nedhora. Mugenga wangu. Anyway, gandura mabude waiziya. Mabude. Ede, ende mabudeka. Ndaidoti waidonyeba kaini mwana iwe. Saka unodo driver. Anodrive ni bedza. Hatokuzvena ndotochimhanya. Ndakakudza kuti njinapo dzomufesi wangu waiziya. Ndakadza driver motokari take driving school wazi waiziya. Ndakatozadza kuti chitambi waiziya varwadziwa. Hanzi yemirira 16 years dzikwane chichi. Iya pamarites. Ndichadonoona veoutech ivavo nekuti uri nyanzvi zveapa pamutemo wese wemurodhi uri kudouziva. Chitoti ndemasajawo bedza. Namana, ndikwasanatodrivawo kamwana. Muna anotani guda sha. Ndonovhoda kusaisa zvichigatsa-gatsa kudaro. Uchidobvira masajeti here mabude. Nhasi ndiri kutoda kuitira mwana chai. Wawa, wadondiradza kuti udori murume kutodarika kana baba vaGresheni chaivo. Asi angatiregere kuenda tonazizve. Ndongominyura waizi atodzokera padheni. Tokonogara tafambira nyaya dzachona. Namana. Dzikama kaniwe, usiku hurefu. Yesaya, nhasi zuva rangu rekurova hohwa. Mumba inenge ingori ahohwa. Yesaya, nzweka timu rangu. Ndiyandakati shokari serious maziya. Auteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga. Kana chida legit driver's license repapo chairo maziya. Tibate isusu. Auteki driving school maziya. Tokise driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara kanota badness maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zvezve. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika chingorodaiso. Wogotonzi bwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobvomva maziya. Panamba zedu dzanenge paskiri nazo dzo maziya. Kana makuyaga zazoka kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.